Manhero anhasi tichada kutaura pamusoro peizwi rinoti mara, rinoreva kuti bitter kana kuti kuvava. So there are times yekuti in your journey of life, uchinamata Mwari, uchirevesa, you come across a situation inenge mara. A situation yekuti after 3 days journey, vasina mvura, ndobva vasvika pane mvura. But the type yemvura yacho now was the problem. Nyaya haisi yekuti chinhu chauri kuda hauna. Nhau ndeyekuti pachinhu chauri kuda chakatakura zvimwe zvinhu zvausiri kuda. Chakatakura zvimwe zvinhu zvausingafarire. I'm sure I don't know whom I'm preaching to, but you know understand that in life there are times yekuti chauri kutsvaga wakachiwana, but nyangwe wakachiwana chakaputira chakatakura zvimwe zvinhu zvausingade kusangana nazvo. Hakuna munhu anoda mvura inovava, munhu wese anoda mvura inoita satisfy the thirst, mvura yakanaka. But these people after 3 days journey, Monchin, may the good Lord bless you, may the blessing of the Lord and the protection of the Holy Ghost be upon your life. My brother Dennis Afik, may the good Lord protect you and bless you. Simbani Zara, may the good Lord bless you and protect you in the name of Jesus. Maim Shabasa, how are you doing, woman of God? May the good Lord protect you and your family in the mighty name of Jesus. Bridget Galaza, may the blessing and the favor of the Lord be upon your life this evening in the mighty name of Jesus. Manera nas nitora pamusoro pays girinoti mara rinoreva kuvava kana kuti kuva bitter. Vana veIsrael under the leadership of a true man of God called Moses, they came across vakasvika panzvimbo yaiva nemvura inovava. Just imagine kuti after a 3 days journey, vari so thirsty, ndobva vasvika pane mvura. I'm sure vasati vanwa, they began to celebrate the leadership of Moses, kuti we are following the right man of God, ari kutipa a true direction, ari kutisvitsa pane zvinhu zvatiri kutsvaga. But pachinhu chavari kutsvaga nechavari kuda chavari kucelebrate, mvura yaivava. So this time haisi nyaya yekushayiwa mvura, inyaya yekuti type yemvura yacho. Also there are times in life yekuti haisi nyaya yekuti chinhu chacho hauna, but the kind of a thing kana kuti zvakalodwa muchinhu chaunoda zvacho. So there are times yekuti mumarriage macho urimo, but the kind of marriage is a mara one. There are times yekuti basa racho wakariwana, but the type of a job is a mara one. So there are times yekuti chinhu chauri kuda iwewe wakasangana nacho ndo chauri kuda, but the type of the job, the type of the marriage. So pano vasvika after a 3 days journey, vasvika pane mvura. Vasati vanhu vakapembera. Do you know there are things zvatakapembera, but tamazviri you begin to regret, you begin to cry. Yet pawakatanga kuzviwana wakacelebrate, yakatova breakthrough, but wamuprocess yezvino kwazonoti inenge breakdown foot. I don't know whom I'm preaching to. Vanhu avaita a 3 days journey havana mvura, ndokubva vasvika panzvimbo ine mvura. Vanwa mvura ndokubva vanzwa ichiva and they began to complain. But picture andinayo mumind ndeyekuti pavakasvika ipapo after 3 days journey vakafara. Ndovuka vamwe vakanyorwa Moses kumusana vachimubhiga vachimuremekedza kuti a true prophet of God, a great man of God, under your leadership tatafa nenyota, but Mwari wako atipa the right direction, tasvika pane mvura. But pavakanwa mvura yacho now. So there are times yekuti pauri waida kusvikapo, but wanga usingazivi zvimwe zvinhu zvinowanikwa ipapo. Pane level yaunoda kusvika mulife, but kune ma-challenges nezvinhu zvinowanikwa muthat level yekuti wega unomboti akumana ko zvinhu izvi inga ndakambopembera ndikafara, vanhu vakafara kuti vhiza rabuda ndakuenda kwakati. Waikoko une zvimwe zvaunosangana nazvo zvaunonyatsoona kuti aish indava ndasvika pamvura, but the kind of water now I don't know whom I'm preaching to, but pane time yekuti vana veIsrael we want to learn something here. Avasvika pamvura inovava havana kuchinja direction. Vasvika pane mvura inovava, they trusted in prayer. Vakataura nemunhu waMwari Moses. So people grumbled against Moses saying, what are we going to drink? So Moses cried out unto the Lord, and the Lord showed him a piece of wood. Mwari havana kuratidza Moses imwe mvura iri fresh. Mwari havana kunaisa mvura kubva kudenga iri fresh isiri kuvava. But pamvura iyoyo inovava ndo yaitova mvura yavaifanirwa kunwa. But after instruction, Mwari vati kuna Moses, get a piece of wood. That the piece of wood, the solution was close to the problem. Solution yanga itori paside pe problem, there was a piece of wood. So papa Moses aratidzwa a piece of wood zvanzi akaitora kakanda mvura, and the water became sweet. So you see, kuti kuvava kwemvura iyoyo now ndokwandoda kuparidza, the mara side of the story is sweet. Nokuti mvura inovava iri bitter pakakandwa danda yakabva yava sweet, which means at first the right status of the water imvura yagara ichitapira,
but chakaita kuti ivave, get this and get this very well. Mvura iyi kuvava kwayo is a preserving method yaitwa naMwari for the sake of his people vachapfuura neipapo. Why? Nekuti vamwe mudesert place munonetsa mvura. So ukasvika mudesert place pane mvura pese, unopedzera wapamaka pese paunopfuura neipapo chinova mvura. So marudzi akawanda aigona kunge achipfuura nemudesert, kana kuti vamwe vaigara mumadesert vaigona kunge vachitrust that source of water kuti pamara pane mvura. But this time Mwari vakaikonzera kuvava as a preserving method, kuitira kuti Israeri painouya mvura ikakandwa pisi redanda yozotapira. Zvoreva kuti kutapira kwemvura kwagara kuripo, but Mwari vakaintrodusa kuvava kuti vanhu vazonzwisisa kuti chinotapira kana kuti chakanaka haisi mvura, but chakanaka ndiMwari kudarika mvura inovava. Kureva kuti Mwari vapreserva mvura for the sake of the Israelites, nekuti mvura iyo ikangova iri right vanosvika isisipo. So there are times yekuti chinhu ichocho hachisi right. Why? Nekuti Mwari vane zvavarikuda kubvisa. Also there are times yekuti Mwari varikuda kuunza success, prosperity into your life, but for the meantime pane zvakakusaraunda nango uchinamata Mwari nyange vane special plan. Why? God is weeding out wrong friends, wrong people out of your life. Nekuti kune vanhu vanozoda zvinenge zvichitapira pauri. Kune vanhu vanogona kuda mvura inotapira vasingade kusvika pamara. Vanhu vasiri right mulife mako vanogona kungoitwa weed out kana life yako ichivava. Kana ichivava uchatoona kuti vanogona kusuduruka. But ikatapira. So there are times you need to carry wisdom and knowledge. Are these people coming for the sake of water? Kana kuti vari kuuya for the sake, kwete nekuti vari thirst, but vakanzwa kuti the water is so sweet. So the marah side of the story is the way Maria vanga vapreserva this water for the Israelites. So that kuvava kwayo kwaifanirwa kuita kuti varegere kucomplaina, but vatange kucelebrata nekufara kuti Mwari wedu wakachengeta mvura yedu nhasi tazoiwana. Why? Nokuti Mwari wedu akatendeka hatipe zvinovava. But ukazviona zvavava, pane rimwe rudzi rwaida kutora advantage yekunwa mvura yedu, saka Mwari vakaikonzera kuvava. So a preserving method sometimes inogona kusakuitira zvakanaka, but ichinakisa chinhu chaunofanirwa kuzosangana nacho. Too much salt is not good pachikafu. But vanhu ndakaona vanotengesa fish, dried fish, ukaenda ukariba kune matemba vanoisa too much salt. It's a preserving method. Too much salt inoiswa ipapo. Salt yakawandisa hauide, but pane painowanda kukuchengetera chinhu chaunoda chacho. A preserving method sometimes kana ichishandiswa, it's not good for you, but ine benefits are good for you. I don't know if you are getting me correct. If I'm preaching all right, it's good to say amen. People of God, it's good to walk with me. It's good to say amen if I'm preaching right, if I'm preaching good, if I'm speaking to your life. Anyway, Makororo, may the good Lord bless you. Weston Hussein Willie achimwene bwanji pa Cape Town zikuenda bwino. Mulungu akutsogolere na kutandizeni kwambiri. Zikomo my brother, thank you for listening, thank you for watching. May the good Lord bless you. Faith chitambi asisi bwanji umoyo mulungu akutsogolere kwambiri. Zikomo. Mr. Mumvuri meenda mbere, how are you doing? Mr. Mumvuri all the way from UK. May the good Lord protect you, your family, in the mighty name of Jesus. Mr. Masenga, the Masenga family all the way from Cape Town, may the good Lord bless you. May the favor of the Lord be upon your life. Beuta Maijo Jonya Mtore, may the good Lord bless you. Nyacha Onza John, may the good Lord bless you. And the favor of the Lord be upon your life. That's my sister there, Tashinga Zanyadzwa, all the way from Wheatbank, Houghton, Werenga, all the way from Wheatbank. May the good Lord bless you and protect you in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Tonight I'm preaching concerning Exodus 15 from verse 22. Under the leadership of Moses, vakashika pane mvura inovava. There are times yekuti, I'm sure we are in a time yekuti things are bitter. Zviri kuvava. We are a generation inogona kucomplain so much. Kuti how come ndararama mu time in this kind of pandemic? But people of God, get this. Vana veIsrael under the leadership of Moses, they come across a place in Imbreno. Wamugo, may the good Lord bless you, my brother, in the mighty name of Jesus. Thank you for watching. Wamugo, how are you doing? How are you keeping? May the good Lord bless you. So, vari panzvimbo inonzi Marah.
vakati vatesta mvura vakanzwa ichivava, havana kutuka Moses, havana kuchinja direction, vakati there is God in heaven. Zvinhu zvikavava, we must look unto Jesus, author and finisher of our faith. So vakata nzvimbo yavakasvika ine mvura inovava, solution yakaunzwa naMwari kuintroduce danda. Moses akanzi tora a piece of wood, danda, tora a piece of wood, ndokubva atora a piece of wood, ndokubva akanda mumvura, akanda mumvura, mvura ndokubva yatapira. Handizive type yemuti rudzii wakakonzera the whole mvura yese yakawanda kudaro kutapira. But by the grace of God, I want you to get this kind of picture. This piece of wood, a dry piece of wood, it just represents the cross. Kuti when we introduce Kristu mu situation yedu, uchaona kuti Mwari haana kuunza imwe mvura iri fresh, but iyoyo mvura inovava Mwari vane ability yekuti itapire. So nokuti tine mamwe matauriro edu, human philosophy dzedu, dzekuti ukangoona uina Mwari zvinhu zvangotanga kuvava, isaini yekuti hazvisi zvakusiyana nazvo, zvako zvinogona kutovava, kwete nokuti hauna Mwari. But there is something Mwari chavanoda kukuratidza mukuvava kwechinhu. There are things you only know when you are down. There are situations you can only learn kana uri mazviri, and you can understand it better kana uri mazviri. In life, tine vanhu vanoita counseling and this and this and this. For example, somebody anogona kuva a marriage counselor, but guess what? Marriage haisi manotes airi reality, life inotoraramika, which means kana usiri mazviri unogona kupa munhu manotes ari correct, but asiri all that effective pasituation yake. For example, unobva wataurira munhu ari kuti murume wangu hatisi kuwirirana, haasi kuuya kumba, iwe manotsi auinawo ndewekuti mubate zvakanaka, mubikire, kissing, be romantic, do this, but uyo hachauya kumba manje. Saka chichangoita kuti adzoke kumba haisi cooking, haisi kissing, haisi kuva romantic. You need the hand of God that is not short. You need the hand of God that is not short. You need the hand of God that is not short. Manotsi evanhu emacounselor nemachi pane paanogumira, machallenges ari above human intelligence, anongoda the grace of God. I don't know if I'm preaching good. If I'm preaching good to you, mvura yakavava, vanhu vana kufamba somewhere kunotsvaka imwe mvura, kureva kuti pamvura iyoyo inovava masvika panzvimbo chaiyo, but paakudiwa kuzikana the mind of God in that place. So Moses prayed and cried unto the Lord. Irangu harisi kuti he prayed, and Moses cried unto the Lord. Apane situation inoita kuti uregere kuita prayer, but you just cry unto the Lord. Kune ma situations yekuti you just unongoita lay down and you begin to cry unto the Lord. In crying, Mwari ndokubva vanzwa chiri kudiwa naMoses. I've learned this in I grew up kuZayoja. Saka takakura tichingoona zvaingoitika muchechi tiri vana vadiki kuti ina ana mama vedu vanochema, ana baba vedu kana uri muchechi vanochema. I'm sure kana wakakura pageneration yedu kune kutaura kwaitwa nevanhu, so kuti vane kuZayoja vanochema stereke. Get this statement. Exodus 15 verse 25. Then Moses cried unto the Lord, and the Lord showed him a piece of wood. Arina kuti Moses prayed unto the Lord. He cried. In crying, Mwari ndokubva vaziva chiri kunetsa. I'll download to this level. Isu tine mwana mudiki, our small boy called Divine. Divine asati akucommunicate nesu zviri all that fluent. But there are times ekuti akachema, mother vanoziva kuti ari kudei. There are times ekuti akachema, mother vanogona kutoziva kuti ari kuchema because atsva ari kuda kugeza. Ari kuchema because ari kuda mukaka. Let's say ari pa stage yemukaka. Mwana anonwa mukaka achema achiti mukaka. Anongoti ngenge. But relationship ya amai nemwana inoita kuti amai vazive kuti machemero aya mukaka. Tomaida Chiutale, may the good Lord bless you. Muribwanja Sisi House Cape Town, may the good Lord protect you. Murungu akusungeni kwambiri. Letwin Mahlaba, may the good Lord bless you. May the favor of the Lord be upon you. Sister Belta, Willpower, Oluwaluwa, Miendamberi, how are you doing? May the good Lord protect you in the name of Jesus. Farufa, Fasimbani Zara. So Moses cried unto the Lord. In crying, Mwari ndokubva vaziva chiri kutsvagwa naMoses. And the Lord God showed him
a piece of wood. He threw it into the water, and the water became sweet. A piece of wood. Danda zvaro ranga ringori pasaidi so ndo raakaratidzwa naMwari, akakanda mumvura, mvura ikatapira. Moses haana kuita prayer pamusoro pemvura. It's good to be prayerful, but there are times you need to hear the mind of God, kana kuti kuziva the way out. I know tine matauriro edu in our times to prayer is the master key, which is not correct. The kingdom of God has got many keys. Like in this case, Moses never prayed pamusoro pemvura kuti mvura ingaitapire nekuzoti he prayed unto the Lord, and the Lord showed him a piece of wood. Mwari vakamuratidza dandawo zvaro ranga riri kumuside, a piece of wood. Ndokubva atora the piece of wood akaintroduce, akarikanda mumvura. He threw it into the water. Akaintroduce danda iroro mumvura. Mvura ndokubva yatapira. Wood kana kuti danda, a piece of wood, chinhu chisiri connected to the ground, hachina midzi, hachina is just a dead piece of tree. It's already dead. Kutoqualify kunzi wood ringori dandawo rapera basa. But ichocho chinenge chakafa, chinenge chakapera basa, pachaka introduce kwa mvura, mvura ndokubva yatanga kutapira. Test yakachinjwa ne piece of wood. It takes me to the cross, it takes me to the understand kuti padanda pa Calvary pane murume akafa ipapa, ende rufu rwake rukaunza a turn around mukuvava kwedu. Tisu taivava pamberi paMwari, tisu ana mara takatiri bita, but Kristu paakaenda pa cross, that piece of wood tikatenda murufu rwake pamuchinjikwa rakaintrodusa kutapira. So now I'm the righteousness of God through Christ Jesus. Handitapire nokuti ndinotapira, ndagara ndinovava, nditoriwo mara, but chandikonzera kutapira in the presence of the Lord is the piece of wood. That piece of wood represents the Calvary, the cross. MC Norman, how are you doing? How are you keeping, my brother? Ndakaona mchita Palm Sunday. Muri mega. Hey, it's one of those things. May the good Lord bless you and protect you with your family in the mighty name of Jesus. Lee Maimrewa, may the good Lord protect you and the blessing of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Livonia Nyati, may the good Lord bless you over there in Britain. May the favor of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Manerano amadzangu Mwari ngavakuchengetei, Mwari ngavakurirei, ngavakugonesei. No matter you are at Marah, it remains a good God. There is a piece of wood close to you. A piece of wood you need to throw into the water. Moses wakatora ipo. Mwari havana kuunza imwe mvura iri fresh. Ability yekunaisa mvura vanayo. Havana kubvisa vanhu ipapo vakaendesa samwe kune rimwe dhamu, kune rimwe rwizi rine mvura iri fresh. Iyoyo mvura inovava was meant for Israel. Why? Nokuti Israel pavakanwa havana kuramba vachinwa mvura inovava. Vakaziva kuti Mwari wedu unogona kushandura mvura inovava. Ndokubva Moses achema before the Lord. The Lord showed him a piece of wood. A piece of wood. Which means the solution was close to the problem. Changa chingori far parikushayikwa munhu unochema kuna Mwari wake. Solution was already close to the problem. Mvura iri kuvava iri papa. Danda rinoita kuti itapire riri papa. Handiziva kuti danda rakabva kupi rakaunzwa nani, but Bible rati danda ranga ringori paside. And the Lord God showed Moses the piece of wood. Chinhu chaigona kuandaritwa nevanhu ngoti just a piece of wood chingori useless. But Mwari vakachishandisa a solution pamvura inovava. But the main issue, get this revelation, but Chance Mango, may the good Lord bless you, my brother. Get this revelation behind this Marah thing. Kuvava kwemvura haisi problem. Problem kusaziva kwevana veIsraeri kuti iko kuvava ndokwakonzera kuti ichengeteke kusvika tasvika. Why? Nokuti ikatapira inoniwa nevamwe vanhu vanoabuse. So there are times kuti Mwari vakada kukuchengetera zvinhu zvako hazvitange zvichitapira. Why? Nokuti mukuvava vari kubvisa vamwe vanhu. There are people who just come to you because things are sweet.
But there are people who come to you because they love you. There are people who come to you not because things are sweet, but they want to walk with you. They want to celebrate life with you. So saka kakakuvava ikaka kanobvisa imwe type isingafanirwi kubatira pauri. So that kana zvakutapira, you really know who are your real people, your real friends, your real enemies. You know unovaziva. Why? Nokuti the real people, even mukuvava, they stand with you. But vasiri chaivo chaivo, pakavava vanosuduruka. So kuvava kwemvura kwakakonzera kuti mvura ichengeteke. Why? Vanhu vari kubva kuEgypt vana Moses vakawanda, vanoda mvura yakawanda yekunwa nezvipfuyo zvavo. Saka vakasvika panzvimbo inonzi Mara vanogona kusvika pasina mvura. Why? Nokuti mvura iri pachena yasiyana nemvura yavaiti Moses akarova dombo mvura yobuda. That was a deeper revelation of water, but there was another dimension of water yanga ingori pachena, but iri pachena haibatiki. Mamwe marudzi aigona kuda kuita temper around nemvura yekuti vanwe, but chakaita kuti varegere kunwa yaivava. Bible rangu robva rati, we are the salt, tiri munyu wenyika. Aivava apa tisu. Saka pakatorwa danda naMozisi achiisa mvura, shoko raMwari, shoko remuchinjikwa ukarigamuchira muupenyu hwako, state yekuvava inochinjwa, utanga kutapira. So Moses wakaintroducer a piece of wood mumvura inovava, mvura ikatanga kutapira. But guess what? Very under the leadership of a true prophet called Moses, they are following the pillar of fire. Kurati vari mu right direction, vane the right leadership, but they came to a place ine mvura iri bitter. And it's after 3 days vasina mvura, vakasvika ipapo ndofunga vanhu vakatanga kuudzana, vakatanga kupembera kuti mvura tazoiwana. So there are things in life chandakadiscover kuti uchitanga kusvika pachiri, you celebrate, you enjoy life. Unozoti Mwari vandipindura zvinhu zvangu zvaakuita, but wapa basa pacho ipapa. Ana Mara, kune type yevanhu vanongonzi ana Mara, so vanenge vachingokuvava, so vachingotaura zvavanoda. So that there are times in life yekuti chinhu uchichiwana it first wakacelebrate wakafara, but along the way unotozodiscover kuti pane Mara. But guess what? If the Lord is leading you, the solution is close to the problem you are facing. And the solution is the cross. And the solution is Jesus. Moses wakatora a piece of wood aratidzwa naMwari akakanda mvura. Moses akatora a piece of wood akakanda mvura. Haana kuita prayer pamusoro pemvura kuti state yekuvava ipere. Mwari vakamuratidza a piece of wood. There are things that will change. Kwete nokuti you are so prayerful, but when you know how to apply the word in your life, when you know you're right according to the scriptures. Why? Nokuti zvimwe zvauchaitirwa naMwari, it's not because you are too sweet, but it's only because the power of the word will change your status. I am the righteousness of God through Christ Jesus. Not because I'm prayerful, not because I'm a preacher. I am the righteousness of God through Christ Jesus. Why? Because righteousness was given to me as a gift by believing in Christ Jesus. So ndokunonzi kuisa chimuti mumvura. Kuisa chimuti mumvura i right application yezvinhu zvagara zviripo kudhara. Chimuti chinoita kuti mvura itapire chiripo. So don't pray usanamatire mvura. Tora the piece of wood uise mvura. Status yemvura inochinja. So there are things which we try many things. No, I'll fast for this, I'll pray for this. Yet, it's already given. The piece of wood is there. You need spiritual eyes to be open. God showed Moses the piece of wood. People were crying. But Mwari ndokubva varatidza Moses kurati this piece of wood haingoonekwa nemunhu wese. God showed Moses. He did not show them. Vaichema. He showed Moses. And Moses introduced ndokubva atora the piece of wood ndokubva aisa mvura. Right application of what is already there. There are things that are already there, available for you as a believer. Inzwa, this book
rinotipa makingdom rights, tine marights edu as believers. The problem with rights don't stand for you. Marights haakumiririre. Kana uchiziva marights unomira. I don't know if you're getting me correct. Jane Mujati, all the way from Turkey, a good evening to you. How are you doing? Eva Mdimu, may the good Lord bless you. Gogoa TJ, may the good Lord bless you. Zvakafanana nekey. Key haikinure imba, haikinure door. Key inokiniriswa door, which means if you got the right key, you must know the right direction to turn the key. Knowing the direction, I see key. You must get the key, but you must know the right way to turn the key. So munhu kana Bible richikupa ma rights, you need to apply your rights, you need to stand for your rights. Ma rights haakumiririre. Iwo ukaziva ma rights unomira, you stand for the rights. Rights will never stand for you. So Moses, he cried unto the Lord. The Lord showed him a piece of wood. The solution was available. Paingodiwa right application just to throw the piece of wood into the water. Kanda danda mumvura. Kanda danda mumvura. Paka kanda danda mumvura, the taste ndokubva yachinja. Pavakaranwa mvura yakatanga kutapira. Kureva kuti kana vari vana vadiki, they began to celebrate. Pakatanga kutapira mvura vakafara. You have got a great man called Moses. Ataura na mwari wake mvura yakutapira. But kuvava ndokaifanwa kunza more celebration than kutapira. You hear me very well. Let me go deeper this way. I know vanhu pavakanwa mbuya veboys naruwa, may the good Lord protect you and bless you, man of God. May the good Lord bless you. Apostle Chikowa, may the good Lord bless you. The favor of the Lord be upon your life. Lee Chiome, all the way from Australia, may the good Lord bless you and the favor of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. Placida Ganea, all the way from New York, may the good Lord protect you and bless you in the mighty name of Jesus. Sizani Mklanga, all the way from Dallas, Texas, may the good Lord bless you and the favor of the Lord be upon your life. Petronella Sarupinda, all the way from Texas, may the good Lord bless you. The favor of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. Mr. Gideon Mutandwa, all the way from Australia, Makaita Msache, all the way from UK, may the good Lord bless you, protect you in the mighty name of Jesus. Chaifanwa kuunza more celebration. Akusi kuti mvura yakazotapira pamara vakanwa. Chaifanwa kuunza more celebration. Time yakavava mvura. Why? Nokuti kuvava kwemvura is sign of love. Kuti Mwari vaprotecta mvura yekumarudzi ese aipfura muno mudesert vakasabata mvura yevachiti inovava. Saka kuvava kwemvura, it's a sign of love yaMwari towards the Israelites. Kutapira kwemvura hongu kunofadza, kunoita kuti vanhu celebrate kuti yakunwika. But kusanwika kwayo kunoita kuti vazive kuti Mwari unotida, wakachengeta kuti tizonwa. I don't know people if you are hearing me very well. If you are hearing very well, ndofunga ndingafare chaizvo. Pavakasvika pamara mvura ikatanga kuvava, they complained. Moses akachema kuna Mwari, Mwari akamuratidza a piece of wood. Mwari varatidza Moses a piece of wood. Akakanda mvura ndokubva yatapira. So naturally vanhu vanotanga kufara. Vanotanga kufara kuti mvura yazotapira, tine munhu waMwari. Yet the true love and the grace of God and the favor of God yakamanifesta pakavava mvura pavakanwa. Why? Kuvava kwakaita kuti varigere kuinwa vacomplain. Ndo zvakaita marudzi ese akapfuura neipapo. Vaiti vakangoteta vaibva vaisiya. Kureva kuti kuvava kwakaita kuti mvura iregerwe nevamwe vanhu. Kuitira kuti vaIsraeri kwavari ichavava yotapira. Kuitira kuti vazive kuti payavava Mwari wedu ndiye anga achitapira pakutida nekutifarira nekutichengetera mvura. So kuvava kwemvura pamara zvaifanira kuunza a celebration. I don't, if you are mature enough, you understand kuti kune zvinhu zvaunodiscover. Ndambotana chiti to discover the true friends. Hauva discover when things are right. Unova discover when things are so bitter. Kana uri pamara ndo panomanifesta the right people in your life. Why? Nokuti munhu wese kana mvura ichitapira is a friend to you. Kana munhu wese abudirira asimuka
more people come to you, they just love you. It's natural kuti kana wane mari yako, people they respect you, kana zvinhu zvako zvaita, people they love you, they want to be connected to you. But kana uri pamara, vanhu vanomira newe pamara vari kumanifesta yatinoti true love, original love. Mukunaka kwezvinhu hauna ma-true friends. Mukunaka kwezvinhu mune vanhu vane ma-hidden agenda, mune vanhu vanopretenda zvekuti it's hard for you to tell kuti munhu anodai nini here kana anoda zviri pandiri. But kana usina zviri pauri, panouya vanhu vanenge vachida iwewe. So mara, kuvava kwemvura, that's a sign yekuti Mwari angada vanhu vake. Paakavafunga akakonzera mvura kuvava, pavakasvika haina kuramba ichivava, kuti vazive kuti pavambonwa vakakomplena ndozvaita marudzi ese akapfuura neipapo. Akangotesta mvura ndokubva vasiya kusvika Israel yauya. I don't know mara situation yauri manhera nhasi, whether it's in marriage, in business, but there are things you can learn from such a situation. In this pandemic, vanodzidza vadzidza zvakawandisa, vanoona vaona zvakawandisa. Why? Nekuti hapasi pese pane challenge, pane picture yekuti Mwari vatisiya, but pane pamwe pane challenge inongoratidza kuti Mwari vagara vainewo vachikurwira, vachikugonesa kubva kuzvinhu zvinouraya muupenyu hwako, but you are a survivor unto this day. So Mara does not mean we must cry. Mara, they were supposed to celebrate. Pavakangotesta ikavava, vaifanotoziva kuti chakaita kuti tiiwane kuvava kwayo nokuti vamwe vanhu vaisiya. I know my life very well where I'm coming from. There are times ekuti tichikura nekudii kune vanhu vaingozvibvisa muupenyu hwedu nekuda nekumakuriro atakaita neupenyu hwatairarama. So when my wife came to me now, ndakabva ndaziva kuti munhu yaanodai nini, because pandiri papa pasina chinhu. Mvura ikatapira inonwiwa nevanhu vakawanda, mvura ikatapira vanhu vakawanda vanouya, mvura ikatapira panowandwa, panofarwa. Mvura ikavava panoita vanhu vanongocomplaina. So there are times kuti in life there are things you can only learn when you are at a low level. Zvausingagone kudzidza uri kumusoro. Uye kune zvinhu zvinodzidzika kumusoro bedzi zvausingagone kudzidza uri kuzasi. For example, a true character yako haugone kunyatsoiziva when you are broke, when you are poor. But when you have all the capacity, all the right, all the money to do things, ndopa unogona kuziva kuti unodada here, you are a good person here, you are social here. Why? Nekuti there are times kuti you are not humble, but life has humbled you. When things are all right, like in our times, zvinhu pazvava zviri right, dzimwe nyika hadzidi kunzwa nyaya yaMwari. Waiti ukataura ukada kunoparidza ikoko zvinotonetsa kuti udzike kunyika ikoko utaure nezvaMwari. But because of this pandemic, taona vanhu vachitsvaka ruoko rwaMwari kwete Mwari, vanhu vachitsvaka healing, vachitsvaka kuporeswa nenyasha dzaMwari kwete kutsvaga Mwari wacho. Why? Nokuti mavari in this generation kune prodigal son mentality yekuti kumba munhu anouya but hasi kuinga baba, ari kuinga chingwa chiri kuna baba. The prodigal son mentality yake was too carnal. Hunger yake was not a spiritual hunger, was not a relationship hunger. His hunger was for bread. And kumba kwa baba chingwa chiriko. The love of God, Mwari une rudo, Mwari unoda. But the truth is, akatotida kudhara, akatipa mwanakomana wake Jesu. Sakune vanhu vasina kuuya because of the son, but vakauya because of the pandemic. Anyway, kuuya, but the truth must be told. Nokuti mukomana paakadzoka kumba, baba vake vane zvavakamudzidzisa. Baba havana kumumhanyira vakabata chingwa. He was hungry. Havana kumhanyira vane hembe nyowani, anga ane mamvemve. Havana kumhanyira vakabata boots, anga asisina boots. Vakamhanya nerudo, compassion, love, relationship, kuti mwana wangu adzoka. Iye palevel yemwana haachada, baba musanditore semwana. So why are you home? I'm hungry. So the hunger in our times is healing. The real hunger yekudawo Mwari wacho is still. That's why even in this pandemic we still need to preach Jesus. In good times we preach Jesus. In hard times we preach Jesus. Atitore advantage yekuti kana vanhu vane ma problems vanouya vega, vanhu havasi kuuya kuna baba, vari kuuya kumba kwa baba. Hanga iripo ndezvinoitwa naMwari
kwete zvakaitwa naMwari paakatipa mwanakomana wake Jesu. Vanhu vari kuuya kumavanga kwete kuruoko rwake. Why? Because nemavanga ake takaporeswa. But muruoko rwake unotivhumbamira nerudo nenyasha nerelationship. So generation yedu, because of this pandemic, tauya kumba kwazara, vanhu vazara kumba. Prodigal son akadzoka kumba, haana tombotinhwa nemunhu. Iyo nzara inotinha. Challenges anohambula munhu zvokuti anomutinha kuuya kumba. But the real truth now, relationship haicreatwe nokuti munhu abuda muchallenge. Inocreatwa nokuti munhu uri kuunderstanda the love of the father. So baba vakamhanya out of love, vakamubundira vakaenda naye mumba. Iye akatobuda pachena kuti musanditore semwana, don't treat me like your son. Kurati kurelationship, kusonship, I'm no longer there. Treat me like a slave. Slave, a servant are not relationship. A son and a relationship. What makes a son is the blood. What makes a servant is the sweat. Ziya rako kushanda kunokuita muranda. But chinokuita mwana is not the sweat, it's the blood. Can I go deeper a little bit? You see, tikaenda mukati reGetsemani, Bible rinoti Jesu wakabuda ziya kunge ropa. Ziya rake raakabuda raita seropa. Why? Nokuti paroda kugadzirwa relationship, munhu haigadzire nesweat, anoigadzira neblood. That was the reason pakapiwa such an example, an illustration, kuti akabuda ziya kunge ropa. Kwete kuti akabuda ropa, akabuda ziya seropa. His sweat like drops of blood. Why? Nokuti pari kuti exchange. You don't sweat to have a relationship. There is the blood that makes a relationship. Am I preaching good? I need to hear your amen there. Just show me your amen. Show me your amen. The secret behind prayer yemuGetsemani kuti ziya rake rakabuda seropa inauye kuti vanhu vaida kutry their own effort by sweating to come back to the Father. Yet it's only by the blood of the lamb, that is Jesus, kuti tidzoke kuna Baba. Why? Nokuti munhu paakatadzira Mwari ari mugarden akanzwa akunodya out of your sweat. Kureva kuti iwewe hauchadya out of grace. Nokuti mugarden Adamu haana kudyara miti. Adamu aidya miti yakadyarwa kudhara. Adzingwa mugarden ari kunodyara kunoita cultivate. Nokuti paanga ari mugarden anga asingadyare miti. Akaiswa mugarden rine miti kudhara. Saka ari kuenda kunoita make life out of sweat. Kurati ari mugarden akawana life out of grace. Why? Because of the blood. So Jesu wakabuda ziya kunge ropa. Wakabuda ziya kunge ropa. That shadow picture, that example, inotongoreva kuti munhu, you don't need to sweat kudzoka kuna Baba. You need the blood to come to the Father. So prodigal son akadzoka kuna Baba, but haana kudzoka kuukama naBaba. Akadzoka kusadza raBaba, kuhembe dzaBaba, kubhutsu dzaBaba. In this pandemic, my prodigal son akawanda, people are coming to the Father. People are coming, they are flocking in. Chinongounza relationship na Mwari is when you believe in the Son, Lord Jesus. Do you know you can get healing usiri mu relationship? Very possible. Mukadzi ane the issue of blood akaporeswa. Apora Jesu ndokubva abvunza kuti ndiani andibata. Kuda kuti unogona kusatozikanwa uchitobenefita. Unogona kutowana healing usingazivane naMwari wacho. Nokuti healing iri pamavanga, but ukama huri muropa. Healing is a result yekuti nemavanga ake ukatenda mavanga ake unoporeswa. But relationship iri mu blood. So even in this pandemic, we continue to preach Jesus is the only way to the Father. Sickness is not the way to the Father. Sickness, God can heal you. But sickness, the healing is there. But by relationship, the blood is there. Mantabaraso. I'm sure my time is up. Thank you so much, people of God. Thank you so much for watching. It's a goodbye tonight. We meet again tomorrow. So no matter the situation looks like you are at marah, the solution was close.
to the problem. God showed Moses a piece of wood. This is the piece of wood you need to throw into your situation. The word of God. Apply the word. Believe in his word. Every marah situation is a revelation for celebration. Why? Mamwe marudzi vakatadza kunwa mvura iyi. Why? Nokuti yaivava. Saka Israeli ikasvika ipapo ikainzwa ichivava inofanirwa kufara kuti ndo zvakaita kuti vamwe vaisiye tiiwane. So there are times yekuti zvimwe zvinhu zvakavavira kuti rumwe rudzi rwibve ipapo. So there are things that are not okay for you today. But God is pruning the wrong people out of your life. He's pruning some things. There are things you can only learn. Mukuvava. Zvausingagone kudzidza mukutapira. Une vanhu vaunonyatsonzwisisa nekuona kuti vanomira newe mukuvava kweupenyu hwako. Vausingagone kupika nekuziva kuti vanorevesa here kana uri mukutapira kweupenyu hwako. Just watch out. Murelationship zvinhu izvozvo zviriko. Some they come because mvura yakutapira. Painga ichivava they very far. Father, we thank you for your grace and your favor. We thank you for your blessing tonight. Baba ndiri kunamata kuvana venyu, those who are watching, those who are following, may their families be protected by the blood of Jesus. Ndataura ruzhowa rwamweya mutsvene, protection of the Holy Ghost. Every negative voice speaking negatively against their lives, may it be silenced in the name of Jesus. Every evil altar being raised by enemies